Early Thursday morning. Good morning everybody. Good morning Zimbabwe. Muri Zimbabwe ndauya ndadzoka panapa pane ma-updates. Pane zvinhu zviri kuitika. Saka unoona kana nyaya dzakadai so dzichiitika idzika zvakakosha kuti zvinhu tingozivisana because dzimwe nguva unogona kungojambwa wakavarirwa. So kana uchingatosvika panapa iwewe uchiziva kuti unodedzera kuti unoda Advocate Nelson Chamisa, show me the signal right now in the comment section. Ita kuti ahoi ende kana uchinge uripo zvekare unodedzera kuti pasi neZANU PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane because isusu tula kuita yekubata nenzeve kudai so tova tairovera pasi kuiti bra. So zvatanga right iko zvine zvitoda kuti mboonesana. Pane tsaona yakaitika muna Chitungwiza road and a lot of people vaitaura zvakawanda but nhasi ndangodecide kuti ndingouya because ndakamirira kumwe munhu kuti azotanga kuda kubata maoko kumhuri yeZimbabwe tova tazozivisana kuti zvinenge zvimbori zvii zvinonga zvichitaurwa nevana vevhu. Saka pekutanga panapa munhu wekutanga akatanga kubata maoko pane zvinhu izvozvo tikutaura pane mabhiza akakwikwidzana mugore ra2023 pane sarudzo dzakaitwa dzekutsvaga mutungamiriri wenyika avo vanova Advocate Nelson Chamisa pamwe chete na baba Mnangagwa. Saka vaviri ivavo vakwikwidzana kudaro ndine tsamba dziripo dzandiri kuona dziri kuitika. Zvinhu hazvifanira kunge zvakange zviri pazviri izvozvo zvekuti by the extent kuti vanhu tinozoshaya crane munyika yekuti pasunungurwe vanhu vanga vatase vadonerwa nemota iyoyo. Saka takatarisa ndo vanhu vacho ma-presidential candidate ndo vanhu vacho vanga vane ma-promises but kune the other side kuna Advocate Nelson Chamisa I think you all know kuti chii chakazoitika kana kuti chii chakazotora nzvimbo. But Advocate Nelson Chamisa vabata maoko vataura kuti zvoni the Chitungwiza road accident, I'm deeply saddened by the tragic accident along Seke road that claimed the life of 17 of our fellow citizens. My heartfelt condolences go out to the families who have lost their loved ones and to the entire nation now burdened with this painful and traumatic loss. This is a painful moment for our nation and we mourn together. May the souls of the departed rest in peace and may comfort and strength surround every grieving family. We must continue to work towards safer roads and more compassionate society where every life is valued and protected. We are praying for all those injured and affected and we stand with you in this time of grief. We also extend our sincere gratitude to the first responders, emergency services and the dedicated hospital staff who continue to serve tirelessly even under the most difficult and almost impossible conditions. That's Nelson Chamisa ndo pa mashoko avakabuda vari kutaura panapa va Advocate Nelson Chamisa. But muri yeZimbabwe inini ndanzwa mashoko iwayo munoziva kuti handina kuda kumbotaura zvakawanda. Ndakati genza ndimirire ndinzwe kuti vaMnangagwa vari kutiwo kudii pane zvinhu zvaitika izvozvo ende tichava tazoonesana zvekare kuti vana veZimbabwe vari kuti kudii pavazonzwa vaMnangagwa vachipedza kuisa address. And I know kuti a lot of you guys munotozvidawo futi zvekutokompea ma-speech kuti ndiani anyatsotaura speech inonyaradza vanhu pakati pevaviri ivava. But vaMnangagwa vanonyorebesa nyaya vangoti I extend my deepest condolences to the families who lost loved ones in the Manyame bridge accident. 17 lives were lost in a tragedy that could have been prevented. I've declared it is a national disaster. Government will cover funeral costs and medical care and a nationwide crackdown on reckless driving is now underway. This senseless loss of life must end. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa na vaMnangagwa. Pane zvinhu zvataurwa ipapa muspeech iyoyi zvinova zvinhu zvazokonza kuti maZimbabweans vasvike pakutoita hasha futi. Kuti sometimes munhu ataura unotonzwa pamwe pakutotaura pakubva patopinzwa zvimwe futi. Nyaya imwe iri kupo pari kunzi a nationwide crackdown on reckless driving is now underway. This senseless loss of life must end. Ndo manigirikini ari kutaurwa panapa. Iyo nationwide crackdown iyo ndo iri kuvhundutsa vanhu vakawanda because unoziva kuti pakatanga we all know and we are all against reckless driving but mapurisa acho vatonzi vaende kunoita zvinhu izvozvo ndo vamwe vari kutokonzeresa ma-problems kuti vanotosiya munhu achitorova reckless driving dzake vangomubata kuti wapinda robot munhu achapuwe kunzi anyorwe ticket akutongonzi gara wandiona udarikire uchienda. Saka zvinhu zvokuti zvinotonetsa kupedza. It's like they are only interested in nyaya dzekungowedzera kungoti corruption irambe ichinhingina. Every
incident to them is an opportunity chese chinenge chatora nzvimbo vanotora mukana. But I'm not here kuti ndinyanye kujaji aka kuti ndinikire nanditi ndoda kuti ndimbodhila ndimbonzwa kuti vana veZimbabwe vari kuti kudii. Right, wokutanga kuti pay attention for once. We need emergency services in Zimbabwe. Zimbabwe doesn't have functional emergency services departments. Ambulances could have been dispatched at the scene. Zimbabweans are dying in the accident scenes because there is no emergency services available. Zimbabwe doesn't have functioning intensive care unit. It's shocking to actually think that government doesn't consider nor prioritize such important national health services. Mashoko ari kupindurwa nemumwe mugari wemuZimbabwe achipindura vaMnangagwa pane zvinhu zvavanga vakataura. Mumwe ari kubva abuda ipapo ari kuti they died because of you say your mismanagement, theft and corruption has destroyed road safety, education and policing. You have also ensured that there are thousands of inadequately maintained vehicles on our roads because people and companies can't afford to keep vehicles optimally maintained due to unemployment and poverty. Pekupedzisira ndobva pazongonzi Satan. Ina zvikuzota ruzuni Satan ndani papo asi inozoti hasha kana dzakatongosvika kadzangoningirikina tikuzvizidzisa zvikuitika vanhu vari kutotadza kuafoda kugadzira mota dzacho kuservisisa because of nyaya yeurombo munyika. Saka vanhu vangoenda nezvikorokoro, chimwe chinongoita break failure, chingoti pakati pekudai chotopotsa breki, chimwe chingoti dii zvosanganawo futi umwe ari kungodrive ane stress haana kana sendi. You know it man. Ha, saka ndopari kubva panzi imimiwo futi imimi muri kukonzeresa pazvinhu zvacho izvozvo pakaipa. Right, mumwe ari kubuda ari kuti the families and countries doesn't need your condolences but infrastructure, eradication of corruption, a functioning public transport system, a functioning economy, things you obviously can't provide. Vazvanzi resign. Ndamena ari kunzi resign ndiani baba. Izvinhu izvi hatisi kuti taura kuti makuhwa kana kuti tinozotaura zvinhu zvokuti tinozokuudzai kuti aiwa pamwe tine kungotazviwana. Tiri kutozviwana pavatozvitaurira ipapo to those who follow him. Vanotokwanisa tokutaurira kuti ipapo ndo patiri kutosangana nazvo vachizvitaura. Umwe ari kuti we need emergency equipment around roads upgraded. That bridge has need health hazard since Rhodesia. Please pay attention to the right things which matters in Zimbabwe. Mashoko mamwe zvekare ari kutaura ndisi kufunga kuti pane munhu ari kuningira komana ndisi kufungidzira kuti pane munhu ari kutaura mashoko akanaka vamwe vari kutukirira but let me try by all means kuti titaure kune vane mashoko anobatika kuti zvitese zvikwanise kunge zvichinobatsira. Right, this along with millions of other things could have been prevented by proper government instead of whatever it is you are doing. Aiwa ndo zvinhu zvekuti mungadai imimi macho makatombozvigadzirisa makazvidia haifanika nyaya yekreni yarwadze. Chinhu chakanyanyisa kurwadza vanhu ndosoona kuti pakanzi rufiri kairi kumafiri akazoita vanhu akaya tsaona yaitika zvayo but mafiri acho vakazori kuti vari kungonzwa kuti vanhu vatsimbirirwa nezitrakira vari kungochema anzi vanhu vari kungoridza mhere varimo vakadzvanywa kuti dai order yai rakauya crane in time panongonzowanodzwa tongonzwa kuti right at least vanhu 20 minutes wochete kuti crane chidrive kwechisvike paposition zvingadai zvakabatsira vanhu vese vangadai vakabatsirikana. Tingadai toziva kuti kune umwe kuti pamwe ringasvika rikangonoti bwara kamudzima ka1 but chinozorwadza ndechekuti roramba rakadzwanya munhu achichema arimo kureva kuti munhu anenge achitori mupenyu achiridza mhere achiti yowe ndakwara paipa pano achichema achiscreama for help. It's something chekuti achigamuchirike zvamuchose ameno chero zvese ngava zviizvi kutrai kuitwa nehurumende iyoyi hazvigamuchirike. Muona nyaya yacho iri panapa ndo zvinhu zviri kunyanya kuitika ende pakabhaizika. Right, umwe kuti aiwa mudhara munobhaiza imimi ezvi kuchitungwiza kwatanga kubuda mvura nhasi a whole city next to the big city without running water. Akumanaka unozati nzvimbo yacho inototanga vakatoiignore ichitungwiza. Those are the issues. Unozati unotombozvishaya. So inini unoona paitaurwa nyaya yemacancels iyi ndakatotaura ndakati even kune vacho veopposition vakapinda imomo vachiningira because chimwe chakaitika futi kune vanhu veopposition vaipinda vane chiutsotsi ndisoona izvo vakazosara vakushandana chabangu vaipinda vari vanhu vezano vachingonohwanda nekuda kungonzi
tirimo muningirikini imomo, tirimo tukuru wachipawa tirimo mukanzo imomo, but uzotasa kuti ko imimi muri kuite chiko mukanzo macho ukanobvunza kuti alright ari kubatsira even vanhu kuisa zvima policies zvimwe zviri kuitwa ne city council zvezve ambori ana ari kunyazozviita zvekuti todaita city parking, toda kuclaima mota dzevanhu, todaita sei kungonzi mota yangu paka pasiripo inouya ichimhanya crane, but kunzi mota yadonherwa nezirori crane inoshayikwa panzvimbo in time. Why? I still remember zvakandirwadza ndichinzwa pachitaura kunzi venduwe vanhu vane makreni mhanyaiwo mubatsire kunoku. Pangonzi anyone ane kreni amhanye. Zveemergency hakuna here. Vanopinda vachinogara whatever mungava maparliament machime vanorova madecisions acho vachinozonopasisa zvimwe zvinhu. Pavachitaura kuti aiwa toda kutsvagai kreni yekuti munhu apaka pasiripo tosvika tichimuclaim. Handiti why vasingagare pasi votaura kuti zoni tsvagai chibva matsvaga kreni yekuti munhu akadonherwa kana nechinhu chamudonhera anosvika achisumudzwa ipapo. Ngatiti wadonherwa nezimuti zihombe unosvika uchisumudzwa nei? Wakadzvanywa urimo moita sei? Woita zvazvo kunzi takuti tombotsvaga macheni so kuti titange tacheka muti wacho. Kandu pango pacho pari kuti panofanira kunzi crane rongosvika rongota sei rongosumudza muti ka 1 then munhu woita sei vobatsirikana. Saka nyaya dzacho dzinonetsa kutaura nachokwadi ende tikada kunyazodziswerera panapa ndoziva kuti tinogona kuswera tichitoshaudhana kana takatsamwirana, but chinhu chandakufarira ngo chekuti vanhu vemuZimbabwe avachavhunduke, avachatye mazuwano avachatombokwate kutoti he ndiani ari kutaura, vanobva vangotongonanga munhu pawaka 1 ipapo. But before I waste much of your time ndangogara ndangozivisa vanhu kuti kana uri muSouth Africa uchiregisterwa company wobvavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, zvinhu izvozvo zvaeasy. Bata education research yana Owen ndiye one munhu anokwanisa kuitira zvinhu izvozvo ari kwaari, iwo uri kwauri ikoko. Unongofona pane nhamba idzo dzendakuisira, ina ndikupei nhamba dzevanhu vasingazivi zvavanoita, ndokupai nhamba dzemunhu anochigona chibasa ichocho. Saka usasaswera uchishungurudzika kuti hauna bank account kana uri muSouth Africa nenyaya yekuti hauna work permit. Kwete, hazvisina basa zvezviya. Passport yako iyo ndo inoshandiswa. Saka garai mabata Owen mubatsirikane pane problem diki iyo ingange iri kukunetsai mobva mangosoroverwa ka problem ikakaka ka problem ka small. So ndatopedza handisi kuda kunyotaura zvakawanda. Batai Owen mubatsirikana. Education research is the way to go pane nyaya diki.